tiri kuPretoria SIS MELLY clueless. Pretoria clueless. Hello, my nono. Hi, guys. Hans was waiting for you. All right. Okay. All right. You were waiting for me. Yeah, I am. Like to shut up. Shoke 15,000. Aninganizunga. Na, tuda kubata nyaya mbiri, guys. Tombo tangane ii. Tozopedzisira ya swaga versus swaga versus langi. Cheers, guys. Kaka udu nako. Kaka unonaka, guys. Kaka unonaka. Right, we come through. Tatapinda mnyaya squaga, guys. We are to one. Hello. Marise. Mushe kanjani? Okay, alright. Because ndakundesa message ndikuona katachati aviri phone zvikandinesa kuti kupari kufamba sei. Alright, pachawaka.
kunetsa zvinoda kugadziriswa. Zvinhu zviri muvanhu zvakawanda guys zviri kunetsa zvinoda kugadziriswa guys. Handitika hehe zvakawanda maswera seko guys maswera sei aiwa ngatandare zvedu nhasi holiday zvakare tiripo tiri kutandara tiri pano. Handitika tatisa tapinda munyaya finali yanezuro iyi. Handiti I hope mune madrinks enyu guys because tichauya tichaita nyaya tuka. I hope mune madrinks enyu kuti timwe tichitandara tiri pano. Handitika saka guys tida kumbotanga tambodzeyawo. Okay hello. Izvo munenge makuzokukumbirawo nemi munozvizivawo munenge makuzokumbira. Nemi makuzomukumbirawo kuti kumbirawo tipo time yakati titasvika ipapo. Alright. Saka guys toda kumbotaura nezvenyaya handitika ndeliyo unogwara kwaya Miss Road Shading. Ndabva ndavhunduka. Animoda. Toda kumbotaura nezvenyaya iri kuitika mumastreet umu. Handiti hanzi takaona tese mujaya uyu achirora mukadzi wake tikangonzi aroora tikati congratulations macelebrities ka totodzitaura nedzemaceleb zvikanzi congratulations tikaita congratulations zvakanaka chose. Handitika saka zvadaro handiti guys vachatawo zvakanaka vanhu tu vari kudanana ava according to history kunonzi vadanana nguva yakati rebei asi vasati varoorana vadanana vanhu ava. Musikana anonzi aidanana futi nomumwe muimbi. Handiti maona aidana nemumwe muimbi ndobva vazosiyana nemuimbi ndobva aenda kuna Holly Gumi. Handiti aenda kuna Holly Gumi kudaro Holly Gumiwo achangobvawo kunoroora pakatanga pabuda nyaya yekuti baby mama wakaitawo mwana une 4 months zvinova kuti mwana uyu wakaitwa manje vanhu ava vachidanana. Toda kuva fair panapa guys we want to be fair. And mwana kana achinzi ane 4 months it means akazvarwa muna November ndizvo November January February akazvarwa muna November last year. Handitika last year November vana vaitopisa tichona mapictures tichodivi vari vese. And that means Holly Gumiwo handitika akaita chiura kahura akanohurawo akanochitawo nemusikana wakanochita naye pakazvarwa mwana. That's fine. Mwana makomborera nobva kuna Mwari. Handiti paipo pazoita resurface a picture yemusikana mukadzi wanhingikiri waHolly Gumi uyu achibudawo achiita kunge ari kukiswa umhantika nemukomana wake wakare. Asi guys ndataura chokwadi picture iya ndeyakudhara because mukomana uyu nemutarisa muone volsiko zvino ane malocks ane madreads atokura madreads akuri overnight guys ane malocks meaning to say kuti ipicture yadi yakudhara. So my question is all along vanhu vanga vachidanana vachidini hakuna kumbobvira kwakabuda zvipande zvese izvi. Pabuda nyaya yekunzi mujaya yakanotora 15,000 atisipa hakuna vanhu vanoziva kuti 15,000 kana kuti imari. Handitika makorokoto handitika vanhu varoorana zvakanaka mavapinda muchitatsvene zvakanaka. Pobva pabuda pekutanga pobuda baby mama vanga vakanyarira all along vachiti munhu haasi kutenga madrops emwana haasi kutenga madhaipa emwana. Mwana ane 4 months kubva mwana achizvagwa day 1 anotopfeka madhaipa. Havana kutaura mwedzi wokutanga ndiNovember havana kutaura nyaya yemadhaipa December havana kutaura nyaya yemadhaipa chero kuchinzi tozati zvinorwadza guys zvinorwadza munhu wese kuti kana uri mai wakamitiswa ukasiyiwa nemwana uchiona baba vachipembenuka mastreet vachinzi vanoroora 15,000 iyo vasiri kutenga kana chipeneti chemwana zvinhu zvinotibatei izvi zvinorwadza. Handiti but mubvunzo wangu unodzoka pakuti why wait till 4 months till vanhu havanzi vaenda kunoroora kuti uzoburitsa izvi pa 4 months pangasiri kuburitsa chita anything. Ipapo same time could have come out and say kuti guys munhu uyu asichengeta mwana wangu nokuti takuona sekuti raagodo truly speaking sinenge takuona sekuti rava godo rokuti wamirira kuti nokuti kwaipachata pabuda nefiga 15,000 atisingazivi kuti ndeyechokwadi here kana kuti ndeyenhema. Taona mapictures emacows came home handitika and then all of a sudden wakubuda nyaya dzakuenda kupi dzakutenderera kunzi haazodai pambedhi agoni hadai. To me guys it sounded like somebody who's bitter a jealous somebody arwadziwa probably who was expecting kuti ndinicharorwa ndichapinda panyanga because ndaita mwana handimaona but hazvina kudaro pabva panororwa somebody else. Handiti ndozvandiri kuona inini ende ndichiona nyaya iyi ndichinanyatsa kusukutuna zvangu nezuro manheru ndichiona nyaya iyi mai vemwana baby mama ava pasure apa panonzi amene panenge vakambosangana palive here
kuTwitter or kuInstagram vakatokomenda kuti ndine crush before, I think that was before vasati vanyengwa naMordecai uyu, vachiti ndine crush nemuchinda uyu. Musikana uyu present wife akatodaira kuti zvikanzi mhosva here kuva nema-feelings, you know, that means, I mean, somehow zvaireva kuti maybe angasita kudanana namode, handi mazvona, asi zvakazosvika pakuti vakazodanana. Kuda mode akazonawo comment ziya here akazotsvaka kuti musikana ndiani, vakazodanana. And why would you be jealous? And iye munhu azvirorerwa hake. Iwo kaenda kunonyengwa uchiziva kuti pane munhu ari kupisa. Hakuna munhu asingazivi guys kuti mode uyu unonzani sene rake Masaga. Musikana unonzani ko Masaga. Unonzani Kimbali Masaga. Unonzi Kimbali chiko magubu zvigubu. Sene yake chaizva unonzi zvigubu kana Masaga. Amene pakati pechitua pemasene maviri kuti zvigubu kana Masaga ndo pane sene yake kwete Richard yatukungowai. Unoima zvigubu kana Masaga ameno ndo pane sene yake antimaona. Akuna nangasingazivi kuti vana taingovaona chingotenderera masitumu vachingopostwa chingodiwa nazimseleba chingo everyday taingoona munhu saitongoziva sina basa nawo but taingozviona kuti vanhu vanodanana. Animaona. Atisi kuti Holly 10 is right. Tikutaura nyaya dzevakadzi right, asina kuna Holly 10 Penelope. Tichiri kuvakadzi 2 ndokwatichiri. Tichiri kuvakadzi 2 uku ndokwatichiri. And because kana truly speaking she could have come out straight because yakagumira pakutora ichi ndiri kutsvaga madhaipa emwana andika haasi kusapota mwana zvaigona kuisika but pakuzobudisa kuti hagoni pambedha inongoita chibhubhubhu pambedha also like really guys haisi ningirikirere kana nemi wazvisound a little bit jealous here. Hapana zviripo paya, hapana chinogonekwa chii zvikazodai, like why getting into that deeper, all those deeper details na baba mwana wako, because makaita mwana kana ichocho chisingagoni chiduku ichocho chainzi kwa chigoni chiduku ichocho asi chakatoita mwana ndipane mwana iko zvino mwana iropa chigubu noti zvigubu pakatoita mwana anditi pane mwana ipapo. So andizivi andika kuti pakafamba sei ipapo, right? On the other hand toenda kuna Mordecai anditi Mordecai wakatoziva kuti you were cheating on your long time girlfriend anditi wakatochita iwewe wakaona, so iwewe you are not faithful because right now hatichasika munhu wemuimbi kana wakamboona comment yauyu yamai vemwana ukatozonovatsvaga ukatozodanana nawo ukata mwana saka ndivapo vamwe vanhu vangani vanokomenda iwe voice rako vanokomenda zvauri vaundozodanana navo kumabhendi uko nokuti kumabhendi kuitika zvakawanda guys, kumabhendi kuitika zvinhu zvakawanda anomaona. Saka ndeuvapo vamwe vanhu iye Mordecai haasi honest, haasi faithful husband ndochokwadi, munhu wanongoitawo zvinongoitawo ameno zvaanongoitawo but shezi chero dai akabvunziswa unoramba unoziva kuti pane mwana apa unototaura kuti on that one I don't have any comment, I can't comment on that, I can't comment on that. Chero ukabvunziswa zvakaita sei iwewe right now pane ungataura zvinhu zvakadaro unotaura kuti we all know kuti people will try. Chero neni ndikatoda kuvhunzisa ndida kutozivawo nokuti entertainment, for entertainment sake those don't destroy pamberi apa ma-couples kana ma-relationships animaona, but unotomboda kubvunza andiwana chikuta just said no comment on that one andimaona kwaiko kumboonekwa kuhotel ameno kungonzi ndiye mukadzi but hatizivi the reason why I'm just being here to be fair andimaona. Holly 10 adaro aita mwana antika waita mwana kuseri mudzimai azvizivi antika wakumira kuti mai vemwana vabude pachitaura kuti pane mwana aripo antiona kana pane mwana aripo kuti vabudise machati because vakurwadziwawo vaitawo godo vakuchitaurawo macho kuti aiwa ndine mwana antiona ndipo wakuda kusimudza musoro machatsi aya usingazivi kuti madrops emwana chii antiona, it means you are not a responsible father anditi varume vakadai kungosangana nemunhu otokwira hapana condom wakuita mwana, you are not taking care of the child. Apa uri muimbi, apa uri celebrity andika wakubreva musikana nekuti kanzi uruzere kuti izvi zvandikushandira zvese mwana ndiyacha inherita mwana ano inherita. What are you doing for the child? What did you do for the child? What did you do for the child? Wakatenga preparation yemwana iwe, uri kutenga madhaipa iwe nemacoffee drops emwana uri kutenga, uri kuendesa mwana kwadoctor iwe. Guys, ngataurei chokwadi, Holly 10 is not a responsible man. Amene vasikana vachazowira kuna Holly 10. Holly 10 chengeta mwana Mordecai, chengeta mwana.
Mwana ndiye wako, mwana hanei nemuchato wako, mwana hanei namai ava usingasadiki vekuchitungwiza. Mwana anachanoziva. Makanga muchinakirana muri 2, muchiudzana maswiti nosense muri 2, muchizvara mwana, muchigadzira mwana wenyu. Mwana hana kuapply kuti ndokumbura kuuya. Kana uchiziva zvakakunakira hanzvadzi, chengeta mwana uyu. Nokuti unogona kuramba kuchengeta mwanaka ikave first and last mwana wako. Anogona kuita first and last. I've seen makezi akadare kuti munhu anokutovharwa chako nonyaya kuti wachinya kubva ugotadza kuita mumwe mwana nemukadzi wako yeye. Zvigoramba. Meno macovid drops ka anopindoka panyaya yemwana anodawo macovid drops. Anditi iyoyo colic mushonga wecolic drugs aya mushonga unodiwa nemwana. Cough drop mushonga unodiwa nemwana. Anditi flu vixi yevana iya zvinodiwa nevana. Grape water inodiwa nevana. Akatenga here. Saka ngachengete mwana. Macovid drops anodiwa guys, sinoda kuti hazvidiwi nemwana. Zvinhu zvakawanda zvinodiwa pamwana. Simpe kugeza inodiwa pamwana. Inodiwa powder inodiwa pamwana. Baby powder inodiwa pamwana. Wipes cheo inodiwa pamwana. Anditi eye drops cheo anodiwa pamwana. Animaona. Saka zvibeseri kuti muye mchinda kushaina mchidhisa henyu momwe maartist panapa vana Modecai mchidhisa maartist mchiziva kuti you are very irresponsible people out there, irresponsible men out there. Imi vasikana vanoenda kunoenda mashwede kumabhawoko techikone muchitweka. Animaona muriko. Musafunga kuti kana muchiona vakomana maartist aya pane zviripo. Murikoda maartist aya azombe vakakuroora just because masangano navo kumabhawa mukanzi ndei kuno one night stand tinovata. Mugare makazviziva izvozvo. Animaona zvinenge zvichingori zvokudarika. Maartist ese ndozvaanoita mumarooms vanenge vakabhukirwa nemapromoters. Avatorari vega. Muzviziva kutokudzai nhasi. Avatorari vega maartist aya panenge vakabhukirwa munhikikiri mumarooms muya. Anotosinikisa chimunhu chake chinotopinda imomo. Be chimusikana chaona muclub imomo kana kuti musikana wemuroad chaicho anotengesa varume. Saka kuti mufunga kuti mimi muchazoti ndoda kutozo-overtake anenge aripo kuti ndozodaiso just because makasangana kumaclub. Handimoona. Ende dzinzai kushandisa maprotection kumaclub uku. Musafunga kuti kungovhura gumbo kudaiso nekuisa mwana ndokutrepa murume. Murume hatrepiwi nemwana we. Murume hatrepiwi nemwana. Anti muri kuzvinzwa. Murume hatrepiwi nemwana vasikana. This goes to vasikana vari pano, vana vari pano padiaries vanoenda kumafaro. Kumafaro endai, but be responsible. Musangoti murume kana madhakwa paipai, murume angouya ototi kubata kudaiso makutonzi ande pachikona po mubhawa imomo makutonoita. Mune zvakawanda zvinoitika kumanhikikiri kumabhawa uko. Bvunzai isusu tinombodedza maartist kuno kuti totozviona tozviziva. Tozviziva tichitozviona but it's none of our business. Antimaona. Saka dzinzai kuti kana maindai munofara, mafara, babai. Artist munhu akafanana newe. Hapana chinomboshamisa pana artist mufunge. Hapana chinomboshamisa pana artist. Izvozvo onai mwana yakanaka zvisingaiti kuchitungwisa uya. Maybe mwana vakanaka zvisingaiti. Vakanaka mbama chaiyo natural beauty by mwana. Vakanaka mai vaya. Asi hezvo. Vakuita basa kuteverana kumashure naModecai kuti pachengetwe mwana. Vakutozobudisa nedzimwe nyaya kuti Modecai hana kana kukuga, hana chinhu, hana kana sendi. Kana maenda kumabhoko muenda kuchihure. Kuchihure hakuzvagwi. Wakadaro zuva. Kuchihure hakuzvagwi. Vana vangu ndinavo vana vari panapa vechidiki vanoenda kumabhawa. Ndotovaziva, ndototaura ndotovaziva ndinavo. Free spirit wangu ndine mavidhiyo evana vangu vachindipa ini vari kumabhawa namasvedoko vachitweka uko. Nhasi ndinotaura nemimi. Kuchihure hakuzvagwi nokuti kuchihure kuya hakuzvagwi. Ndo zvari kuti akungova atinga kurambidzi kuenda because ndo technology. Hatiti kufambidzana nenguva. Ndo nguva yacho. Ti nguva yakachinja. Anomaona zvinhu zvachinja. Saka ndo zvaveko mazuva ano. Kids are going there. So kana uchida kuti uve mugood books nevana vako, ask what is happening. Follow the trend.
chichiri kuitika woona, then you sit down nawo chivaonesa neku mado's and don'ts, because ndo zviriko guys. Havachararami zvatairarama isusu. Anomaona vakurarama zvavo zviriko mazuva ano zvema 2000 nemachichichi. Handika kana machiindako chimeka sure kuti mafamba nemanhingikiri mafamba nemakondome enyu muhomwe. Hapana chakamboipa kana muchiziva kuti kana mapedza madhakwa matweka munoda kuita zvinhu zvinonyadzisira. Hapana chakamboipa munhu wechikadzi kutakura makondom. Protect yourself. Zviri nani utakure makondom pane kuti kuzonzi hatina makondom pamadhakwa ngatingoita. Hapana chinoitika. Ndimo muchisimbisana ngoti hapana chinomboitika. Hapana chinomboitika. Ndongoisa musoro chete kudai so. Hapana chinomboitika. Ndizvo munenge muchisimbisana muchiudzana, uchiudziwa. Iwe wakadhakwa mai mwana. Simba rekuramba uchina. Anti uya unenge uchi musoro uya unopisa tozove musoro womwana. Anti mona utozove musoro wemwana. Munozati kuna mwana vanomitswa nanhu vasingazivi. Makambona vanhu vakawanda vanoti handiziva be mwana ndakubhawa kwazvakaitikira. Hamuni makambovaona vekuti vanhu vanotaura kuti handitoziva be mwana kuti ndiani takangosangana kubhawa. Vari vanhu vanomitswa mubhawa guys. Kumitswa mubhawa chero chakasingazozivi baba vemwana ndiani. Hanimona kwai hayi wandoitira pashe kana nguva yekuitira yasvika ndoitira pashe. Pashe papi? Munhu unozoona nguva yekuti abudise usandisira maangry face because inini ndirisisi venyika. Saka ndinoya kuzotsiura vana vangu pano, vanin'ina vangu. Ndinotonzi SIS for a reason. Saka kana usingazvidi zvandiri kutaura, get away. Ibva usiye vanoda kuteerera. Pane vana vangu vari pano, vanin'ina vangu vari pano, vanotoinda kumatwerking zuku, vanoda kutonzwa. Handi muri kudzwa. Saka muteere guys, nditaura chokwadi. Ndizvo vane ndichavhura malaini ndati munhu vana vangu vanin'ina vangu vaya varinda ukova ya timu rangu riya nda kuti munudze chokwadi, muudze vanhu chokwadi kana muchiti ndikunyepa mugosara chokwadi. Ati maona kochinzi hapana ndikuisa musoro chiti hapana zvanomboshondoura hapana kakondomu. Saka musikana akangwara uri kuzviprotecta kuti usata zvirwere. Handika ukuzviprotecta usati hama unwanted pregnancies because mubereki wako kuti akudza kuti usaenda hauwirirani nazvo. Unopesa utangocharwa nemubereki. Handika kuti angochagwa nemubereki hauwirirani nazvo. Mubereki achiti aiwa handidi kuti uende kunzvimbo dzakadai, hamudi kuzviwa. Munoti ndonguva yatikurarama isusu, hatisi kurarama kuma 19 gochamhembe kunguva yana Ian Smith. Takurarama munguva dziriko mazuva ano. Saka ndo zvatinoda. Saka takuti alright, zvamunoda izvo zvanoti mave maadults over 18 chitakura makondomu ako. Handika uise mubhegi uinde nawo. Murume akati ndodai iburitsa hapana chinombonyadzisa. Buritsa ingava iko zvino one generation iko zvino munotoproposa vanhu kuvarume. Munopfugama ne1 gumbo kudai 1 knee down muchitaura kuti marry me baby. Zvachinja isi kudhara zvainyadzisa itoze taboo kuti utikumbire murume kuti naiwe ndirooreo. Asi iko zvino imi makuzviita ndika ndo free spirit ndo kuchinja kwenguva. Saka takura makondomu ako isa mubhegi. Famba nemakondomu ako ukaona kuti hapana handina achida kutsotsa pasina chiripo pasina bepa mudzoti aiwa mapepa ndinawo ndakarongeka. Kuri ndo kunonzi kurongeka ikoko. Famba nemapepa ako munhu handiwaona. Famba ende kana achiti kwai ndaripfeka andifunisa zvinhu guys ndinoda kutaura ndiudza chokwadi. Handika sevanin'ina vangu pano vanendiudza chokwadi. Munoziva zvinhu zvinoitika kumabhawa. Handiti kumabhawa kuyakuyaka kana vanhu vachinge vadhakwa. Handika kana vanhu vachinge vadhakwa kana vanhu vakuita zveuyu vachida kuita zvimakwiki zvavo zviya. Handimaona mubhawa imo kuseri kwemaspika ndikudza icho indiona zvakawanda kai guys kuseri kwemaspika ndoko kune mumomo hati mumalaisa ngakadzimwa muziva guys vanenge vakadhaku mwana vanenge ane business yako vari kukisana pa vanobatsana pa vari kudii kuseri kwemaspika ndoko vanotoinda votokururisana kuseri kwemaspika ko votokotanisana ikoko. Zvinoti hazvini zvazviitiki bvunzai vanoshanda mubhawa vakudza kuti panenge vakukurura vachitsvaira kuseri pepai vanosangana nezvakawanda zvakadini vabvunzei. Kuseri kwemaspika ko ndoko vanotokururirana votokotamisana kuseri kwemaspika koko chototsva votorovana kuseri koko kuseri kwemaspika. Inzwai senior bachira toti ame ichoko anozviziva munhu wechirume. Antimaona then ipapa munhu anenge achitokunyepera iwe kana karongeka robva ungoriburitsa woti ndauya naro womupa handiti handiti ndizvokukotamisana mapana mubhedha. Handiti mubhawa wakamupa spika muzisoro riri kuwanda kuna ri kuya here iwe wakotamisa wakabatsirwa madziro. Handitika bata ichi tione kana zvaigona pfekedza iwe. Handiti uri nenyere une shavira chekuda kuti uitwe izvozvo. Pfekedza iwewe tora kondomu muti mina ndikupfekedze wobata iwe woisa woga. Handimaona nokuti vanobvisa ndiri kuzama kungokudza ichokwadi munobvisigwa vanobvisa vanozvomora.
usara nemwana usingazoti mwana gara zviyandiwani nhasi wanga uripo waita neumwe kuseri kwemaspika next week waenda futi waita neumwe kuseri kwemaspika vhiki rinoya kuseri waita futi kuseri kwemaspika hanimaona saka bata wega uise wega uchizwa kuti riripo hanimaona nokuti varume ava vanoganga unopuwa chigwere mukondomu imomo chaboogwa kumberi uko chikondomu saka protect your healthy handimaona protect my unwanted pregnancies ai handi muri kuzviwa saka ndikuti zave kuonesana ichokwadi chisingadiwe nevakawanda but is the truth handimaona hachidiwe nevakawanda but is the truth ichokwadi as much as zvisina kujarika kuti zvitaure tozvitaura futi tichikuudzai chokwadi kuti muve careful moseka futi handimaona right tabva ipapo antika saka tikuti iwewe Modhekai chengeta mwana Modhekai chengeta even Modhekai womubhaibheri mukadzi uya antika angari mukadzi akanaka chaizvo mubhaibheri ita munhu akanaka chengeta mwana wako mwana achanoziva ndiye president wamangwana anogona kuita president wamangwana anogona kuita doctor mwana yachakuchengeta nokuti zvokuimba izvi Modhekai zvine period zvine season zvine time zvinopera kune vaimbi chaivo vatakakura tichiziva vaimba zvokutodaro iko zvino vakapera kuti try zvinopera unopera sisipo kuwacha andimaona unopera sisipo kuwacha saka you never know ramangwana kuti pamwe wakabva wako kwachivi kana kuti kushiya vane hauna kosimi yaunayo unongoziva kuti voice rako ndoro kuimba unosvika pakupera kana uchiti ndoreva nhema vunzana stand vanastani vakambopisa Desmond vakambopisa zvokutodaro ndio vanga vari making of hip hop mukauya zvemi vana Modhekai mukauya mukaovertake saka kuchauya vamwe vafana izvo zvisova nekuti kuZimbabwe munhu wesangoita music kuchauya vamwe vafana futi osvika chidi vachikuduburawo andiona saka zvinosvika pakupera asi unenge une mwana wako andiona anogona kuzokuchengeta mangwana rikakuramba mwana Modhe chengeta mwana right tobva pane iyo iyi yaModhei toenda kuna Kimberly Zvigubhu anditi Kimberly Zvigubhu kune vanhu voburisa vhidhiyo rakudhara mamuchimboregerei kuriburisa pakanga achikisiwa kudhara kumapikicha vaya maburisa nasani mamunawo mamuchimboregerei kumaburisa wai kuzi maburisa iko zvino nokuti munhu anhingirira zvakaoma mairegerei kuburisa time yakati munhu asati achata asati arogwa 15k maidi kuburisa munoona zvoita satani guys munoona zvoita satani kumirira muse panotika chinhu chakanaka kune varoyi vasingadi chakanaka ndosaka muchiona vanhu vakawanda even pasocial media vachitrai kuviga life dzavo havadi kuti life dzavo dzibude pachena nenyaya kuti kune varoyi tinorarama nevaroyi everyday tinodla nevaroyi everyday tinoseka nevaroyi everyday vanotiudza kuti I love you varoyi vedu everyday vakamirira kunotsvaga past yako voya nayo muri kuburisa ende past iyi yakudhara vaiti kwanzei zvakaitika last week kupi nokuti mufana waHolly ndakaona mapictures mariseni picheke ane malocks atokura ndezvakudhara zviya hanimaona zvakudzoswa iko zvino izvi mukudzosa zvaiyeyu tongoti pamwe kuda zvanga zvizve last week iye Modhekai haana kuita mwana proof kutohura zvine proof evidence haana kuita mwana akaita mwana saka vedu ngatiregei mweya weuroyi mazimba tinoroya ngatiregei mweya weuroyi mweya wekuparadzana mai mufaro weHolly ngachengete mwana wake imimi move on with your life sanganai pamwana munosheya mwana move on with your life stop disturbing ava vakaroorana kutonorora mumwe mukadzi asina mwana iwe une mwana kureva kuti ndiye waasarudza ndiye waari kuda imimi sanganai pamwana mune kodzero yekutaura zvichemo zvenyu pamwana asi zvemarriage yauyu kana kuti zvokuchadii akata mukaramba muchibvuma kuvhururiswa makumbo enyu amene enyu munongo pamwe wepiri asi akatoroora ndiye akatokutadza kuti ndiye waanoda mukaramba muchingoti makuzodzokera kuuyu amene enyu tsvagai itaiwo boyfriend yenyu imwe tsvagai mwana anogona kukuroorai kana kuita mwana zvine kuti haucharoorwi unoroorwa even une vana vako 3 kupinda mumambure chaimo unorogwa chisanganai pamwana Modhekai ngachengete mwana wake ende muchora ndiri kuda mari yemwana Modhekai ngatenge gusa remwana every month ngaite zvanoda kuti atengete mwana wake every month asi imimi move on with your life munhu uyu akaita move on akatoroora
You don't want to be a side chicken unoramba ichipiwa vana muri kuside. Wakanaka zvisingaiti baby girl. Zvekuti enderai mberi nelife yenyu. Enderai mberi nelife yenyu. Mai mwana. Varoyi vari kunoburisa zvinhu zvakudhara zvemukadzi wanhingikiri wa Mordecai muchinoya nazvo. Guys, let's stop it. Let's stop it. Stop it, guys. Kuroya. Munoda kubreka marriage yevana ikabreka modi. Ikabreka modi. Mofara kuti takaposta zvinhu zvakati tikabreka marriage. Munozati vana Mordecai vane hama dzinenge dziri pamasocial media. Munoziva here kuti ari hama dzinenge dziripo. Mukona kuti matovenganisa zvimwe zvinhu iye mafunga kuti anenge asingazvizivi here Mordecai. Mafunga kuti Mordecai anga asingarizivi picture iya. But now raonekwa nesocial media razoonekwa nehama dzisikuzi ratenderera raonekwa nehama manje. Magamuchiro anga kamita atosiyana. Atosiyana magamuchiro anga chamita mufamily atosiyana. Ninyaya yevaroyi vari kurarama pasocial media. Ndoda kuudza madhayari angu nhasi varoma relationship avo, please, pawall yako pama-friends list yako pane varoyi varipo. Hanti muri kunzwa? Stop posting your people there. Musaposte ma-boyfriends enyu. Haasi wese anokusekerera chikuda. Tinenge tiri muma-friend list enyu momuya tichimirira kuti uposte tigotora. Wozongoshamisika kuti patipa friend pawo zvabuda nemunari wari kuti friend yako ari pama-friend list yako. Wona zvakutenderera tendero chete zvabva nekupi. Andiwaona. Musaposte vanhu venyu kumawall kwenyu unless uine vanhu zati ndinovatrasta. Zvino mazani social media munhu anenge aida kuda kusvika 5000 friends. Saka anenge achingo accept. Unoaccepta nevanhu vasingazivi. Vatoya kuzoita ma-monitoring spirits kuzokuparadza. There's nothing wrong kuviga munhu wako. Because you are trying to protect your person and you are trying to protect yourself. Hani muri kunzwa? Musaite zvokungoposta nechikodi varoyi vakazara. Zvirwai musaga zviri nani kuhligwa musaga. Hligwai musaposte ma-boyfriends enyu. Uri kuposta boyfriend yako, uri kuposta pane friend iri kutoti zvaramba. Ina hangu handinyengwi. Ini zvandirambira zvema-relationship. Iwe uri kuposta a hunk. Dude, my man. Do you think they are happy, varoyi? Do you think they are happy? Avasi happy. Gaya kuti isusu chaiye isu vanambuya vachembera kudai. Kunotsvagurudza kuti murume wavo ndoupi asingaiti social media. Asingatoiti social media. Wakanotsvagwa kanouyiwa naye kuti ndiye uyu. And then what? After mamuona, and then what? And then what? Varoyi. Murikona ndandikutaura guys. Varoyi variko. Chawakanda ku-status yako. Unokanda picture remwana wako ku-status yako. Unoona uri kutenderera muvaroyi. Ushiya kuti zvafamba sei. Varoyi vadzura. Vari pa-friend list yako. Vakandoseva namba dzako. Antika pamwe vakatoseva uchiti munhu wangu. Kuti vatore ku-status uko. Vawane kunoita joko. Guys, it's up to you. Indikudza madiaries angu. Asi varoyi tikurarama navo. Tiri kudya navo. Tikumuka navo. They come and hug us. Kutipa hug ya Judas. Vano vachitikisa kiss ya Judas. Kutiudza kuti my love you handigoni navo. Asi monitoring spirit akatoya kuzodestroya kuzoparadza. Atori negodo. Zvimwe ma-relationships evanhu guys ngatisiyanei nawo. Ma-marriages evanhu ngatisiyanei nawo. Tinoparadza vanhu. Vanomaseva exactly Judy. Anotoka mapicture yachiseviwa. Picture wakanda kudhara. Unenge watokangano guys kuti picture ndakambori twendani. Pane chakanaka mai mwana ndo parinonyuka ipapo. Ndo parinotaka kunotsvagwa kugalari kuti ripostwe rikandwe. Ndo zvavanoita ma-monitoring spirits. Vanomirira musi wokuti wachata wakunoroorwa paitika chakati vanonotsvaga varoyi vekuzimba. Hatigonika isusu techiti entertainment yedu hatigoni. Anomaziya entertainment yedu maziva hatigoni ndo chokwadi. Hatigoni. Tinopinda too deep. Tigopinda too personal. Kutonotsvaga kuti asenge chabhadhara vanhu kuti ndiudzewo information. Kupinda too deep haisisiri entertainment kana yadaro. Kupinda too deep kuti akambozodii akadii. Munhu ari kudaroka mukanotsvaga nezveke munhu ari kudaro yeka ane makomo ema-secrets. Guys,
tese panapa tiri 725 tine masecrets mamwe atinawo atakaita keep to ourselves. Ndikunyepa here unotori nayo secret iyoyo unoti but icho zvoita seka I will try kufa nayo handidi kuti ibude. Umwe munhu anonoitsvaga kuti auye nayo azoiti mvuu kunoitsvaga. Andimaona kunoitsvaga uroi tiri kunyanya masimba. Ndizoti life yo ichita kuti ndisure nchibvarugwa asi zvakanaka chose tajajaira kubvarugwa everyday pakasabvarugwa isu pano kubvarugwa vanani takatosimba tichina hedu pressure nazvo. Handimaona saka gaizika ngatitegei kudaro. Hanzi handifungi kuti ndiyakaposta tafadzwa ufungi hatizivi. Anogona kuve ex, anogona kuve munhu kana friend, it could be anybody, it can be anyone akaposta zviriko, you like it or not, ndozvinhu zviri kutoitika. Anomaona Rora Squad, ndakambokudza nyaya yeRora Squad panapa muchikuisiwa nyaya yemusikana ndakakudzai kuti vedu ikandikugwadziwa kune mwana arambwa musokurogwa vakabva vaplaya video achiita sex tape neex boyfriend Rora rikabva ratostopiwa ipapo same time. Imagine kurwadza kwazvo zvabuda neRora Squad. Usorora Squad zhinji rinenge risina varume. Kana kuti Rora Squad rinenge richiti kuchata naHolly 10 kwavari vana vechidika vanofunga kuti vaimbi vanoshamisira. Ndikunyepa here. Kwavari vana vechidika vanofunga kuti vaimbi vanoshamisira zvisingaiti. Saka kuti anogona celebrity. Kuzimbabwe kune macelebrity ari broke guys. Mukachisa izvo munobatsirikana. Pressure imi vana vechidiki. Mukachisa kuzimbabwe kune macelebrities akawanda ari broke. Ringori zita kuti une zita chete. Asi brokenness airi tii. Izere munogona kubatsirikana. Kuti celebrities are broke. Celebrities dasere celebrities kuna America uko. Ekuti kwadara kutonzi celebrity kwa America rine chibanzi chaicho. Ekwedu ko izita rekuti celebrity chete rekuwana koma favors. Asi pa machangura chaipo aiwa vanenge vachitokundwa nemafollowers avo. Animal vanenge vachitokundwa nemafollowers avo. Mabroke celebrities kuzinja kwedu. Broke celebrities kuzinja kwedu mabroke machinji achona. Andimaona. Saka guys, toda kuti mugari manguza ine handakunyaza kubatsira zvakara because panyaya yaka pakafamba godo. Iwe Modecai chengeta mwana zvitombodizvo rocket science and know it obviously Kimba lakatozviziva kuti kune mwana ariko. Antika ndifungu takaita problem nazvo. Chengeta mwana wako whether aita problem whether not a problem. Chingochengeta mwana wako antika mai vemwana move on with your life sanganai pamwana antika and vari kubusura varoi vachibudisa zvinhu zvakudhara izvi naiye Holly 10 andorone past yake. But now going back and retrieve these things chikana pa social media hama dzinoona muri kukanganisa marriages evanhu. Munogona we are quick to point my fingers kuti maka destroy vanhu ndenge what are you doing? Imi muri kuite you are doing the very same thing ndizvo muri kuita. Muri kudestroy marriage yevanhu mukutsva zvinhu zvakudhara zvomuya nazvo mudati hama dzidii kunotsvaga kuya nazvo. It's wrong. Munhu wese ane past. Everybody has a past. Tese tinawo mapast. Munhu wese apana munhu asina past. Tinawo mapast tese. Mamwe atori nasty. Mamwe vakatouraya vanhu cheko chaiko. Mamwe vakatodla vanhu cheko chaiko. Mamwe vakatoita zvinogara zvakadaro. Past tinadzo asi ndosaka chinzi past. Ndezvakudhara. Mukukura mune zvakawanda zvinoitika. Uramba munhu akangobatirira papast yemunhu kunda kunotsvaga papast yemunhu kunda kunotsvaga papast yemunhu. It's wrong. Let's not do that guys. Ngatiitei tiza pekugumira. Ngatiitei tiza pekugumira. Ndio nyaya inoida kunyatsotora panyaya yemukomana yamene kuti pane vanoda kupawo muono wavo here 5 people satapinda munyaya yechi2 yanaswa gai. Anomaona handizi kuti varipo here vanoda kupa muono wavo satapinda panyaya yanaswa gai yasuro kunetsai tione kuti tipinde pafinale yenyaya iyoyi tipedze nayo tizoti nyaya iyi yadi yapera. Machansi takamaona V11 takamaona. Anomaona hanzi vamwe vasina vanokomita said aiwa pane namba dzinofotwa ati deposit chichika ningirikiri
tinotya kuti network inozotiporongera saka munoita zvokufona gaindise nhamba tinogona kufona network yotiporongera because network dzedu idzi exactly alwadi hapana kazaro achifamba we learn from our mistake munhu anozvagwari akabatwa pamaoko kudai so momona mangwana chakutanga kugara kudai anomaona mochona mangwana chakutanga kumira chakukambaira kudai so mochona mangwana chakutanga kumira kudai chakutanga kufamba kudai chichinda kumberi we start from somewhere tichikwira tichienda ino tinosvika kuchembera takamboitawo vasikana mufunge vaitonetsa halo kola muri sei wedzrai volume ndiri right taurai ndakutaura panyaya yaHolly 10 ndichitarisa kuti Holly 10 muimbi anoimba nenyaya dzekuda kusimudzira handiti girl child saka chiri kuita kuti vanhu vainveste munyaya yaHolly 10 he is marketing a brand vaasiri kuita live up to chekutanga chechipiri chaita kuti nyaya yaHolly 10 inese mukadzokera kumashure asati atanga kudanana Kimberly andadzanga aina Chelsea uyu achiita on off naChelsea pakaita Chelsea nhumbu hanzi aitumira ma20 nema8 achiti mari handina ndiri kungwavha kuti nditsvage mari handiti saka uyu akazotauraka aona pabuda 15,000 because pamwe pesa panga ari kukutonzwisisa I don't think kuti aida kuuya kusocial media nenyaya iyi she was trying to contain kusvika ina unonyoresa nhumbu at 8 months mujaya achimudza kuti hapana mari but akazoona hezvo pabuda 15,000 mwana haana dhaipa mwana haana macolic drops ndozvakaita kuti ataure nekuti iye Holly 10 zati akanzi aenda kumaintenance court akazi abvise $1,000 so I don't think kuti anobvuma kuibvisa but ari kuwana 15,000 yekuenda kunorora first priority yemunhu wese kana waunza mwana zvekuti makahura vakaita one night stand iye akakumurawo uye akakumurawo vese vakasangana saka kana pabuda mwana DNA ine vese vari 2 yapa we cannot excuse irresponsibility nekuti ina handina kupfeka kondomu kana kuti yanga iri one night stand aitozivawo paaitoise asina kondomu aiziva kuti panokwanisa kubuda AIDS panokwanisa kubuda STD panokwanisa kubuda mwana munhu wese anozviziva anobvisa bhuruku saka iye nyaya yanetsa inezvakaona zvacho haana basa nekuroorwa hapana paakambotara kuti kuroora iye ndiye Holly 10 aitotaura kuti ndipe 2 months ndigadzise zvinhu zvangu pane kora nimbokubatira muromo pane musikana akadana nemunhu asati asiri kuroorwa here handiti iye Chelsea mukateerera kutaura isakanzwa audio yake achiti zvanga zviri zvazviri oned akagoti kudiko iye munhu aroora you put yourself in his shoes mungati chiimi munhu amuri kudana naye aroora mukadzi mungati chii mungati hatiri serious kana munenge mungotandawo nyazi muchitaura kuti hata ingotamba ama2k akasiyana nesu vakaona kuti panapa munhu handizomugoni pamberi apo vasiyana nesu vekudhara vekuti unenge uchitoti zvadaita nhumbu ndofanira kufirapo iwo kwavari kutoita baby mama hazvichashamisi chavanenge vachida ndechekuti munhu achengete mwana wake saka generation gap yachinja asi kana wabhoti handichina basa nemunhu zvachose unogona kuti handichina basa nemunhu wobva uchichengetera mwana wako handizveimwana mbere vanhu vairi sisimene ndo pamuri kurasika akaitawana hapana pamuri kurasika nditaura ndakazvimiririra iye utaura wakazvimiririra saka mwana mwana pfungwa dzake mwana ndeve vaviri iyewo anofanira kuplaya pati yake problem vangani venyu izvozvi so vane vana vana nababa siri kuplaya mapati avo how many of you mune vana imimi vana baba are not even playing their part how many of you ngeisiri kuramba tichizvitsigira zviri wrong endai kunze kwenyika kuna maamerica hazvinobvumirwi vana baba vanotochengeta vana vavo kupfuura ana amai isusu kuzimbabwe ndopatotanga kuti munhu ari bhita chingochengeta mwana wako bodo nguva iyoyo yapfuura simeti kana munhu uchikwanisa kutunda munhu unokwanisa kuchengeta mwana wako tataura wani tikati Holly 10 modhekai ngachengete mwana wake asi mai ava Chelsea ngaite move on upenyu hwake
Tataura wani. Sekutaura kwamaita inini kuti anga asingadi zvokurogwa pamwe aida zvekutamba. Saka fair tikataura kuti Mordecai it's your responsibility kuti uchengete mwana uyu. Handi asi mai chenderembe nelife yenyu. Iwewe cheusicheka kuti step marriage yavo sanganai pamwana. Ndozvatataura wani pano. Uyo anongobvira abata chimwe, anongobvira atora chimwe chaakanangana nacho macollege drops nemapamba. And the rest of the video, the audio zvaitaurwa kumberi. The rest of the audio. Aiwa kangati veifekola. Imatara pema colleague drops nenhikiri nemapamba ndichi. Ko the rest of the video zvataurwa kumberi. Ini ndokuoneka muchingobvunza vanhu. Ndinokubvunza iwewe ka kuti what about zvokuti hagoni anongokwira chibhubhubhu anozodai. What about that? Tikutaura nyaya yema-leading questions SIS MELLY ndokubona muchibvunza vanhu muchiti havaigona here baba vaiva. But kola wona. Pane pekuti unotoziva kuti zvinhu tikutaura tiri 2 handika. Pane pazoda kuti zviri kurekodwa. Ungataura zvakadaro here. Iye mukadzi kwekugumisira isatoziva kuti zviri kurekodwa. Akatozozwa kwekugumisira kuti aina handine zvekudaro ndorekodha. But mukadzi kwapaitozobvunza kuti kondazvepo muri kumudayo aihopo zviri pakati pedu. Akatozoudzwa apedza kutaura kuti zviri kurekodwa. Iye anga akufunga kuti nyaya wapedza. Vakumborelaxa wachimbotaurawo one on one. Penge pamwe pacho kuti umwe munhu anogona kukulidha question. Saka zvainaka here? Zvaita sei? Wobva wakuita sei? Nekuti uri muhit yemoment nehasha. Then unogona kuluza composure. Asi munhu wese ari composed and asi munhu wese anokasikira kufunga kuti kwandakuendeswa uku kuda kutononyudzwa. Inini mukaona kubva interview ichitanga nyaya yake yanga yakanangana nenyaya yekuchengetwa kwemwana nyangwe nanhasi. Ndizvo zvevanhu zvekuti uri bhitaka. Ina handisi kumboona ubitterness because chitongoti imi hamusikona yenyu kubitterness nyangwe ine bitterness anauona asi ndakaona ukaujealous. $20 munhu handi ari kumuudza kuti ndine werengai mamessages SIS MELLY dzisina bias. Ndine $20 yemwana, ndine $40. Uri kufunga kuti uri kumbonyarara wozonzwa kuti munhu abvisa 15,000 ka 15,000 akabvisa 500. Asi iyo 15,000 yacho ndeyeshuwa here? 15,000 yacho ndeyeshuwa here? Iri kutofamba kanditi mambotaura zveRora Squad. Zvichireva kuti Rora Squad riri kufambisa guva. Harogona kufambisa guva rekunyepa pakafutira Rora Squad futi. Handika ari mafriends anengada kuisawo munhu pari. Plus futi SIS MELLY vanhu vazhinji vari kuita kuti nyaya iyi iwedzere kuita vanhu kuti vapindire. Inyaya yekuti Holy 10 mazuva apera aya mujaya hanzi kana ngoma yairivisa inenge yeda kupanguka. Waida kuedza kuti wingi D kusabudise munhu ezvokuimba zvake. Muri kuona uyu munhu uri kuimba kuti apa vanhu simba rekunovhota kupa vanhu simba rekuziva kodzero ravo. Iye obva ada kuvhiringa munhu kutaika munhu ari kuzviraramira upenyu hwake. Saka kana watanga musindo wobva watoziva kuti musindo uchakuperawo. Saka ndozvaita kuti vanhu vade kupinda muupenyu hwake nekuti iye aipotangire musindo. Uyu wingi D uri kuipa ibotso rake vakazvinyararira. Iwe woda kunotaika murume mukuru usina zvaakutadzira. Kama doesn't forget an address ngaanze ugugu hwacho. Okay. Haiwa pakanaka kuleta kunzwai. Thank you very much. Rega titonzwa vamwe vari kuuya. Thank you. Makoza chari kuwanda. Right. Itai wangu tipambe tipinde munyaya yepiri. Fambai tiwe pfungwa dzenyu nokuti iyi makakatona mumwe nemwana pfungwa dzake dzari kutofunga. Right. Hello pana Mordecai. Foni yenyu haisi kunzwika tokumbira kuti muise volume. Yeah. Makundinzwa? Yes. Inini hanguda kutaura panyaya yabamutaura nakola tanzi zvona akazoposta mushure mekunge aona pabuda 15k Holy 10 anautanga kuita progress nhasi pakabuda mabhenzi pakatenga mabhenzi paya I think it was tanga kwaFebruary akadi kuzviposta akadi kuposta nyaya yacho akauya akazomirira munhu atanga abvisa mararura mukadzi wake ozouya neposti yake zvakutoita sekuti yari bhita zvakutoita sekuti ndibhita bhebhi mama. Wakatombotenge mabhenzi akawanda akaposta. Akabudisa mabhenzi akasina maplate Holy 10 I think it's last month or 2 months ago achicelebrate mabhenzi akanga atenga. Waya akadi kubva aposta pazasi papo kuti mangwana chikutotenga mabhenzi usadza kutsangisa mushongo wemwana akadi kubva aposta ipapo waya akazongomirira munhu abvisa mararura mukadzi ozoposta zvimwana. Because Holy 10 anotanga kuposta progress yake nhasi akatomboposta mabhenzi ake I think it's January kana kuti February achangotanga. Okay. Wow. Thank you very much caller. Regaitizwe vamwe. Thank you. Right. Hanzi akadi kuposta pakabuda mabhenzi. Ine mabhenzi asingadoiziviwo.
why azoposta iko zvino apa pabuda yerora. Hello caller. Right. Hands true achiti is building a mansion. Okay. Hands aita atova ka mansion. All right. Hello. Hello. Yes, Hangazi. Hello. Hello. Zimai my phone is my student. Zimai my phone. Sorry, phone one. SIS MELLY achida kupa contribution yekuti kana waHolly ari wrong pakuti asi kuchengeta mwana. Unofana kuchengeta mwana wako whether wakanga uchida munhu kana kuti wakanga usingamudi kana kuti pane maproblems akazoitika pakati muri two. But the responsibility as a father yekuti uchengete mwana, unofana kuchengeta mwana despite the fact yekuti iwewe naamai vake makatadza kuwirirana. Ati mwana haana chaanoziva. Mwana wese ane kodzero kuti achengetwe. Kana achitadza kuchengeta mwana because ari kuti pamwe mwana asi wangu, ndosaka kune maDNA yekuti anonocheka kuti mwana ndewake kana kuti asi wake. Then issue number 2, musikana uyu baby mama akaita mistake like previous caller taure kuti why did she wait kuti arore umwe munhu ozoita come out, because zvinobva zvaita kuti urakidze kunge une jealousy, iwe bitter, iwe actually azotanga arora ozotanga kubuditsa kuti aizodai. Hakuna munhu asina past, that one we know. Kana anga asingachengeti mwana for sure, achikanga asingachengeti, it's very wrong. Anofana kuchengeta mwana, but waiting for Holy 10 to marry so that you come out was very, very wrong. Angadai akabuda pachena, Holy 10 anozikanwa nevanhu. Angadai akabuda pachena kudhara, asina umiriro tauro umwe mukadzi. Right now Holy 10 he has just married someone. Dopa abuda achitaura kuti aizondidai, anga asinganaki he zvanga zviri zvekudai. Kutaura kweshungu, because kana uri munhu ari machuwa aumiriri. Angadai akatoenda kumakoti kare akatoti azorora hake mukadzi, but still ane nyaya dzake dzinotudzana titori nadzo naye, titorinawo zvimwe zviri kuneni. But ungamirire munhu SIS MELLY kuti atange arora, then kana achinge arora sanhasi mangwana achobuda kuti no, mukadzi uyu akazodai, munenge uyu akazodai. It also shows a lot of things pane mukadzi kuti no baby mama munhu ari bit, to be very honest, because you can't wait for someone to get married and you come out. You could have come out long way back kuti ini ndo nyaya yangu yandinayo, ndo situation yangu yandinayo. Ngaachengete mwana. Holy 10 irresponsibility yake as a dad kuti achengete mwana. Then toya pa issue yechitu yekuti Holy 10 akarora, then musikana wakarora, pari kunzi pane ma-issues ekuti akanga achikisana neboyfriend chakati. I don't know, but I've never heard someone akangobva kuchikoro akangosvika ndobva atosangana nemunhu wake ndobva atororana. It's very rare cases like that. Munhu wese vamwe vanhu right now atori mabhawa vabvachiri kutozvifarira vasati valoketwa naMwari kunzi unofana kuroora nini. Saka zvingaite here kuti tomboti munhu waroorwa tomboti ranga riri hure zveshuwa. Vanhu vobuda vachiti noranga riri hure he zvazodai zvikazika. Vanhu vakawanda vane mamereji ari kupwanyika, vari kupunzwa mamerejes nevanhu, kwete kuti ivo, because kune maproblems anosanganwa nevanhu two ekuti mukagara pasi muri two muri muroom mukati tinoda kuyazosolva maproblems edu, you come out muri mavictors mukati meproblem yamasangana nayo. But mamarriages mazhinji, if people are not careful, even kudzimba dzamunogara, learn not to hear the other part iri kunzi. Usangoti zvese zvawanzwa, because kuna vanhu vasiri strong SIS MELLY, and especially vanhu vechirume vane that ego yekuti imagine kuti ungofamba uchinzonzi mukadzi wako akisana nenhiki apa uri kuti wakagara mumba naye wotumirwa foto yekunzi angaina nei. Holy 10 anofanira kuti wanocounseling kana achida munhu wake, hatisi kuti ngaamurambe, but anofana kuva very strong kuti vaite marriage iyoyo kana vari pachokwadi vese, because vanhu vakawanda vari marelationship, vanhu vazhinji havasi kufara kuti muri kufara marelationships enyu. That's very true. Unovengerwa kutonzi uri kudanana nanhingi, even munhu ari kutokutambudza chaiye asi uri kutokutengera chikafu mumba. Vanhu vakakuona muri two musoano kuti murume hende ndokutengera chikafu, unotoona munhu achirwadziwa, but pamwe watoita honde kuti haende totengerwa chikafu. There is a lot of things zviri kuitika mune vanhu. And vanhu vazhinji, to tell you the truth, Zimbabwean community hainyanye kufara kana munhu awana munhu anomuda.
whether uri public figure or hausi public figure, but a lot of people vanoda kuunza history yako kana kutosangana nemunhu wako kumashops otomutaura kuti ningi wewe takatonzwa kuti munhu wako waunogara naye kana kuti waunodanana naye anga ambori chakati chakati, trying to crash that little relationship kuti ife. Saka vanhu vazhinji havafari whether unozikanwa kana kuti hauzikanwa. It's so sad kuti muZimbabwean community I've never seen munhu ane marriage yake a celebrity kana celebrity ane marriage yake iri step yakanyararwa zvite munhu wese andinoziva kana kuti celebrity kana kuti vanhu vakawanda vanozonyora vachiti happy for vakazama kudestroya zvikaramba. Saka vakatoona kuti beta kutomuda because zvataida chaizvo zvakaramba. So that's what a lot of people do. Even mudzimba chaimo isu vanhu vasingazikani unogona kutoposta pastatus uchitoti nhasi naenda kana ungoposta wakagara nemunhu wako pamwe hamutorina kutodya kubva makuseni zvinhu hazvisi kubatana, but panowanawo mumwe munhu anotoiona post iyoyo kana status iyoyo anotoidownload achishanda nayo zvakasimba ari kumakwake kana kutokuudza direct umwe musi kutoti iwe utori nenyaya dzako murume wako ndakambomona kwakati kana kuti so vanhu community yedu yeZimbabwean community vanhu vese vandinoziva handisati vese vana japres vakanzi mukadzi wacho ari kugarira mari ari kugara nehure remunhu right now vakazviona kuti havakurambana vanochiti kana akaposta mazvotonzi ngochani madam boss munhu wese japres akanzi ngochani hakuna hakuna anocelebrate kwazviti Yesa akarara nanhingi kwakaita show trying to crash spirit kadzasara kumba kuti marriage iyoyo iparare. So Zimbabwean community doesn't celebrate marriages. So by the way Israel wokola malavu nemalikes asikana Israel wokola nemalavu nemalikes ataura zvazviri nemunemu responsibility yekuchengeta mwana anofanira kuchengeta mwana nomakanjani as long as that child is declared kuti wake anofanira kumuchengeta whether ari kuda kana kuti haasi kuda but anofanira kumuchengeta because mwari ari kuchengeta even vanhu vari kungova mwoyo wekufema because ndimwari ndiye akavaka ndiye baba vevanhu vavo. Saka kana Hollyton ari baba vemwana ngaachengete mwana but zvemarriage zvaakwaari kuti oita keep on here, but if he is not careful marriage zhinji dzandoziva dzakaparara. Very true, very true. Haya kola vanyatsokukuma sezvazviri guys mazvinzwira. Hello kola vari kuti vakazama kufona foni yavo yobva yangopera munoti nemhaka iyi hani mazvinzwa. Social media ndisatani zvayo guys. Varume ava vamwe vazhinji vanenge vada kunotsvagirudzwa vana havasi pasocial media havaite zvesocial media. Wamunoziva pasocial media ndiye akauya ari kuita social media yeye ko vamwe munenge makunotsvaga vari kumasituri vane basa rei vanei vapinda papi vanonotsvagwa vese vagounzwa vese vagopostwa vese vagotsvagirwa manhikiri maanzi kucelebrity masingu chero iwo masingu takaona nyaya dzenyungani masingu imi nyaya dzenyu dzaputiswa ngani tinodziziva sei nyaya dzenyu masingu mangana uri kuona pasocial media ese masocialites masingles atine nyaya dzinongozobuda unzi angachida nanhingi angaya nanhingi kwakati ari single. Hazvina kuti marriage kana kuti single izvi kungori nevaroyi kuZimbabwe tingori varoyi chete ndochokwadi chiripo tingori varoyi. Madam bosi vakawani kuti hure vasikana hure vanozoura nanhingi madam bosi pane murume wasina kumbopiwa kuZimbabwe kunzi vakaura naye aripo but we were not thinking patenge tichitaura tifunge kuti vane murume wavo kwavakarorwa kwamunetsi wako. Kuna na vamweni vatinotoona vaya tichitaura zvinhu izvi ndiwe hama dzinoti kudii anditi kuudza mukadzi womunhu kuti hure vakomana dzora nanhingi ruchiko imi vacho vanenge chinza nohura ari kuhura navo vanhuwo vane mhuri dzavo vamwe vacho vakadzi chavatomboita masocial media zvachose pari kubuda kunzi vakazohura vakadii handika asi hatina kumbona V11 till nhasi V11 rokuti iri chihure ichi 1 chauya chihure tachibata ichi mwanoramba vaya hatisati tachiona tongohwa kuti ihure V11 ngarichibuda hapana zvinongotagwa pamuromo kana tiri sesu chihure chedu makachiwa isu guys takutongochibvuma kuti takahura makachiwa imi chibuya ine V11 mukandi aribudi asi kuno chimonzi mahure iwaya ani munoona kwazvinenge zvichienda. Saka uya tiri varoyi kolame. Hello SIS MELLY muri boy mushe kanjani
Ndachidongota rangu nenyaya yachoti tiri kufungira kuti baby mother vari bitter. To be honest, isusu kuti tijudge kuti ari bitter, we can only judge when we've walked in those shoes. Kana takambofamba munyaya yakadaro iyoyo, because inini kungota rangu real quick. I was in the same situation a few weeks ago. Munhu ndakarorana naye ndikadivorce. Akati say akaenda kuZimbabwe recently tikazongoona pictures but kuseri kunoku ndikunetsana naye munhu nenyaya yekuti pamari yevana apa vana vachatori vana 2 munhu atori doctor but mari haibude yemaintenance inenge ichinetsa apa ndakutozoona munhu aposta aitaura kwakuti inda ndakapedzisira kutaura nehama dzake kudhara many years ago, maybe like 4 years ago, ipapo pasho patakaramba nepapo nditaurekana nevanhu asi musi wandakaona mapictures apostwa kuti munhu aroora ndodhee randakaita sei randakabata foni ndikataura nehama dzake ndikati guys munobvunza here kuti munhu kuti aburitse kana mari zvayo yekungoti andibatsirawo pavana hapana kana mari iri kubuda asi munhu anokwanisa ini ndakamove on kudhara ndikatono after that marriage ndikatono engager you know, so hapana kana mafeelings andinaye nemunhu iyeye, cannot even a single thing, hapana kana bitterness at all, but unenge uchida kungobatsirawo kuti ko munhu arotokwanisa kuita maexpense akadai asi vana vakasingachengeti inini ndikungokumbira kungoti ingoita yauno yakadai so utori munhu you are even a doctor but ane maways kune maways ekuti vanovhara sika even ukaenda ku-maintenance vanonoti pandakaenda ku-maintenance vakati isusu tiri kuona kuti munhu uyu ari self-employed saka we can only give you £1 per week. £1 ari saka yanenge azviita kuti anozvibhadhara £1 or anozvibhadhara a certain money per week saka yauri entitled to iwewe pavana 2 ivavo £1 a week maona manje achivhara zvese izvozvo asi uku ari kunoroora saka it's not bitterness in sometimes. But do you know my sister, do you know sometimes munomhanya kunoti munhu ari kuita zvinhu izvi mazano makadzi hamusi kuzviroora here. Let's be honest. Inini ndandakaroorana neuyu munhu tiri mateenagers aiwa hausi kupindura mubvunzo wangu ndati munomhanya kuti munhu anokuafodha mari iyi mazivano hamusi kuzviroora here imimi vakadzi kuti munotora bhegi renyu mopamuri moti hano unobhirivhisa oenda kunoora iwo hausi kuziva kuti mukadzi ndiya pamurume mari wakunoti waburisa mari uchiroora saka ndida kudawo mari. maybe anenge akatozviroora. Amen. Iwe wakwira bhipi uchikwirira zvisipo pamwe akapiwa munhu nemunhu nemari kuti haundiroore kuti vachane career asi munhu asingashande kune anoshanda handizvo. So inini pandaenda kuvoiceover paipe ndakuti since pane mukadzi wandokutozoti waroro maybe mntu kwapilewo kumukadzi kuti audzawo munhu wako kuti munhu angobatsirawo kuchengeta vana. Maona saka it's not always in the situation yekuti ari bitter. From listening to baby mother yaHolly 10 aitosounda wanga munhu asina mafeelings. We're not going to call her names but aisounda wanga asina kana mafeelings naHolly 10 to be honest. Aingosounda wanga munhu ari kungoda hake kubatsirwa panyaya yemari. Right. So that's my 2 cents. Okay. That I wanted to say. Thank you, my sister. Thank you very much. Hands in a pig and waHolly 10 is wrong. Please don't support. At least we are not supporting anything. Tutungoanalyze nyaya. Supportiveness no batsire kunororwa kweu kunororwa hure. Zvinobatsirei kunororwa hure rakarira nenyika yese achitezo chengeta mwana. Wow. That's too deep. Were you there? This lady achirara nenyika yese. Were you there? You are a lady calling another lady hure. Were you there? Achirara nenyika yese. Ko mahure arogwe. Mahure arogwe. Ko kungoti waHolly 10 ngachengete mwana. Kana kada hure ndirake. And I'm not defending anybody, but the way you put it across handizvo kuti akanorora hure rinorara nenyika yese. Iwo are you part of the syndicate or the list yevanhu vakarara nemukadzi uyu? You see, imagine uri iwe waroorwa and then your friends comes nemafaira kuti wanga uri hure wavata nevanhu vakawanda. Hauna past here piga rikai. Don't you have a past? Hauna past here. Are you holy P? Are you holy? Hauna past? Zvokuti unobva wasvikoudza mumwe munhu kuti ihure rakarara nemumwe mukadzi rakarara nenyika yese. That's wrong. waHolly 10 ngachengete mwana. But zvokuzoti mumwe munhu ihure rakarara nenyika yese, that's wrong.
That's wrong. Hello, caller. Hello, Smelly. Bei vasikana musandi mangizo tande kwasikwaga kana muchona ti iya musati makuida imboindai kata kuti yaswaga muzouya because isino chobata nyaya dzese guys. Right. Pinindira imbera zvadzi. So the problem iripo ndekuti first of all ifika imari iri kutaurwa. Fika 15k isina vanhu vaya vakaona. Maybe it's not even there. Or else ndo mari yakataurwa ndo yerola but haiziriyo yese yakaita sei yakabviswa. Second thing, tuna baby mama, I think if to all every mothers out there, all ladies, not all ladies, but everybody, we all have feelings, guys. And when, okay, I'm dating this person, but you just to go and take another bite, some. Caller. Chamuzi. Chinoreva bitterness guys. Bitterness kuvava kunenge kuri mukati. Kuvava kuti kuona munhu mudai unoti wakuda kuvava. Handimona. Ndo inonzi bitterness iyoyo. Then jealous. Kushuvira kuti ngatidinga ndidena ndirini ndiri panzvimbo iyoyo. Ndo chinonzi godo. Hello caller. Yes caller. SIS MELLY siri sei? Mushe muri sei? Siri right. Nyaya yenyu yakanaka ne? Hanzi Edi cheusaripo. Ngauye ndimi Edi toni. Taura kwa Nyaya yenyu yakanaka. SIS MELLY. SIS MELLY. Tukunzwa. Ndikati nyaya yenyu yakanaka but isusu vakadzi mukorono ngatidzidze kuvhara makumbo edu kwete kuda kuzvara tichizotemba kuti munhu ngaachengete mwana wake yes munhu ngaachengete mwana wake but kana asingade haumufose because vanhu vakawanda havasi kutochengeta vana vavo. But that does not make it right though caller. Kuti vanhu vakawanda sinta vana vavo, that does not make it right because we should say kuti varume ngavachengete vana vavo. Tataura kuti uyu Mordecai ngaachengete mwana whether blue, red or green mwana ngaachengete. Ndikati ni cheusisiyana nevanhu ava indiranda life yako sanganai pamwana Holly gumi ngaachengete mwana ende zvokuudza uyu mukadzi umwe uyu kuti ihure it's a no. I'm just being pakati. Yeah, it's a big no zvekuudza mumwe munhu kuti hanzi ihure wati munhu anongorora vaanoda munhu arore munhu nekuti anzi aita mwana munhu anorora vaanoda ende zvemapasti ewanhu hazvinei nevanhu hazvinangana nebasa rese because munhu wese ane pasti yake munhu ngaangorore vaanoda kana Holly achida kuchengeta mwana wake ngaachengete mwana wake but arora Kola kana achida kudiko Holly ngaangochengeta mwana akuna kunzwa kana achida komba kanga achikwira cheusi uyu anga asingazoti pana kuda mwana here pasina kondomu handaizviziva kumba akanyora kuti kwanzi mwana ndiye mudharifa wangu handaizoti mwana wake ngaachengete mwana kuti kwanzi kana achida kuti anoshamisa chiko Mordecai pakaipa kamanje kana munhu asingade ungamufoseri. Aiwa asingadi kudii tichamufosenzesi kusocial media isusu ma-in-laws ekusocial media ma-in-laws isona sisiva cheusi tichamumanikidza kuchengeta mwana nokuti chake tichikotaura everyday kuti wachengeta mwana Holly ngaachengete mwana wake isusu vakadzi todzidzawo kuzvibata kwete kungozvara SIS MELLY. Pakuzvara amen ipapo asi cheusi haasi munhu mukuru mwana mudiki pamwe angachitodawo zvake mwana ende haana mumwe mwana kweye cheusi akadi kutanga amirira kuroorwa zoita mwana sazvakaita Kimberly handi Kimberly haana kuita mwana akamhanyira kuita mwana asati aroorwa pamwe angachida mwana saka manje Kola thanks right, can we have 3 more callers guys tipini panye yedu yanasi tiri kuuya nayo show yana Mordecai vasingadi kuchengeta mwana guys show yo tiri kuuya nayo guys era Mordecai vasingadi kuchengeta mwana we are coming mimi tengai airtime chete mogala mani pava nhamba nemazita nezita rako saka tinoda kuita show iyi guys mangwana chinganiko Wednesday ngatiitei mangwana toita Thursday ngatiite neThursday
Hello, Kola. SIS MELLY. Muri sei kona? Ndiripo muri sei? Mushe. SIS MELLY munoziva vanhu avo vari kungoti musikana yaronga, musikana yatori right. Musikana upi? Because uyu ane mwana. Okay. Aiwa vasi vanhu vese vari kumbodaro. Mumwe nemwana ungoita muono wake. Tikatarisa musikana uyu ka nhumbu yandinoita 9 months. Mwana ane 4 months azvarwa. Zviro kuti vanhu vanga vari murelationship. Of course. Uyu wanga vari relationship. Vese vanga vari vasikana vanga vari pamujawo wekuita sei wekuroorwa. Of course. So tikatarisa tikada kujaja uyu kuti ari wrong totokanganisa because colic yemwana haina kudiwa time yakatengwa mabenzi. Yazodiwa after mabenzi. And zvazvo zvaita kuti yadiwa towards munhu auda kunoroora. And munhu paakato uyu akati ari pashow ndakanga na show kupi kwaakataura kuti mari yangu yekuroora yakwana. Okay. Akataura daro. Akataura kushow kuti akataura kushow kuti mari yangu yekuroora yakwana. Ndakanga na show yekupi akapedzera kuita. Akataura kuti mari yangu yekuroora yakwana. Saka paakataura kuti mari yangu yekuroora yakwana, obviously baby mama akafunga kuti pamwe ndindu kuyazoroorwa. Uyu anenge achiti ndindu kuyazoroorwa. Saka munhu wese anenge achitotaurawo kuti anenge akatarisirawo kuti inini zvangu zvichaita. Saka kana ndati ndikuda colic yemwana, iwo wandiudza kuti hauna mari, wotondita kunge benzi pamameseji, wozonoburitsa whether i15k kana 1k akanobvisa unorora, nyangwe ikaita 500 inini anchida $10 ecolic. Aiwa ndinotobudawo musaka because unenge watondijairira. Ini ndindo yaunope mari yekuchengeta mwana wako, mujaya ngaachengete mwana. Zvimwe zvese zvakuda kuburitswa nevanhu vakuzoti wakazenga wakazombodanana nasitana wakazenga wakazongoda munhu wese ane history zvatongova drama. Ngaangochengeta mwana kuitira kuti vanhu vasabude musaka pahindaneti apa. Kutiwo endiwo vanhu kana vari marelationship vanhu ngatingodzidzaiwo kungoti kana usati wabvisirwa mari chimbomira uzvara. Ende chimwe chinhu zvichiti uyu wava ndaona kuti uri mwana wechidiki stereki, ndaona kuti uri mwana wechidikiwo zvakare antika itai muchiudhi wero uri paprofile picture. Wausi. Okay. Ana ndoti ndiwe. Ndikati naida timuudzane kuti musabvume kungotsotswa bhinzi nevaimbi apa. Muchingotsotswa bhinzi nevaimbi. Because muimbi hachamsiri. Nyaya yekuda kungonzwa ndani ndakanovatana nhingi muimbi. Ndo inofira vana. Kuda status. Status acho akadhakwa. Status akadhakwa kuti kwai ndakavatana nhingi nokuti muimbi. Unonenge uchizvikoresa kapana muvasikana vashamwara kuti nhingi here. Ndodana naye guys ndakarana naye mama kende katompinda. Ndakarana na nhingi come on guys ladies. Vasikana kuzvichepesa manzwa. Muimbi newe unogona kungofuma uri muimbi. Mangwana kana une voice racho nayo unogona kungofuma uri muimbi. Siyana nenyaya status yekuda kunzi ndakavatana nhingi. Kuzvidzikisa. Yazve sure. Ipapo vechidiki vada kutombodzidziswa ma2k anetsa, ma2k atinetsa. Ada kumbodisciplinwa mbichana kutombonamatira zvakasimba senyika. Iripo SIS MELLY again sakuti ndisiro vamwe vatauro 2 cents dzavo. Alright, thank you very much Kola, thank you. Sure, I think ndizvo zviri kunyanya kutondiita kuti vana munotona vana vasi vanototi pane mwana pane mukadzi akambotaura panapa maziva musikana aya padiet panapa akambotaura twanzi ane shamwari yake into yave neproblem yakatanga sefani makanzwa nditi achiti yakatanga sefani achiita zvokuita master bishara chayabonyura nababa Harare kaona picture baba Harare vari pastage oye iko zvino yachata vechigwere muri kuona chato vechigwere muimbi munhu guys. Hello Kola. Hi SIS. Yes muri sei? Mushe muri right here. Mushe mchakuri sei? Right, in SIS MELLY andachandorombo contribute panyaya yaHolly 10. Asi ndatokwira forogonya pamangu taura chero zvimdaita show yana bhangu vasingachengete vanhu. SIS MELLY ndanzwa forogonya yangu ichita kukwira chaiko. Kuyakwira sei? Haiwa itai show SIS MELLY totokupai manhamba. Kana. Alright, mozokanda manhamba kuseri ni airtime tozoona kudzifambira nemusi Thursday ndo show yatinayo pana Thursday. China chana baba vachishenge vachifanga vanofanira kuchengeta vana vavo.
All right. Thanks. All right, sharp. Ewa, ma2K yakakura zvakasiyana nesu guys. Ma2K akakura zvakasiyana nesu. Vakura generation yavo vega guys. Asi mukatisa chirwere hachizopere manje. Munoda, hachizopere manje. Animaona. Ma pregnancies, ma unwanted pregnancies hazopere. Nenyaya yekuti ndakavata nemuimbi. Kungoda kunzi ndakaita mwana naningi kana ndakarara naningi. Anti munoona. Havashamisi. Vamwe vacho vanenge vasitorina kana nduwe yekupfeka yemukatumu. Muri kuzviona nduwe yekupfeka yemukatumu vaimbe vamwe akatopinda pastage akatopfeka marengenyaya nduwe pasina zviripo. Iwo ngoda seri kuti muimbi. Ah, come on guys, can do better than that. Hello Kola. Hello, Sis Mary. Yes, what do you say? Sis Mary. Yes. What do you say, Sis Mary? Indirango contribute apa 2K apa diti. Ama 2K vana ava vasikuteerera. Tine mwana watakarodza recently mu number 5, murume wechi5 ma2K. So ma2K adogara no pasi but ma2K haateereri. Anenge achidoktora kuti who are you? So generation yema2K itakasimudza maoko iyi. Ma2K akaoma musoro. So mwana mu number 5. Asi inini ndakangoita murume wokutanga nevakasiyana nazvo asi yakutoziva blambi dzake chi5 kana kudarika. So vana vanozviti vanoziva stereki. So ama2K vada kunamatirwa. Vada kunamatirwa ama2K. I'm very sorry nacheusi zvake uyu. Nyamasvisva havo vaiziva kuti vari kutambisa mwana wavanhu handiti. Asi nyamasvisva ndokumbira kuti vakwanise kuita sei? Kuchengeta mwana. Kubatsira mwana. Yes. Mwana haana mhosva kana akasachengeta mwana cheusi kuti udze uburitse secret yaya yemumwe repo wokufa uya. Uchengete ammunition, gara wakabata ammunition. Nyaya wakasikiza kukanda iya, gara wakaibatisa uise pakanaka nyaya iya. Kana atinga kudaisa uti ndokanda. Ndoudza vanhu. Wazviwa ndoudza vanhu nokuti uchapesera pamberi pakuti he handamari anda akutsika-tsika. Andona zvikuru sendekana sokuti uyu mukadzi une nhumbu. Saka manje kana azvagwa kunenge vave 2 vanava panogona kuti pakuda kuti netsei. Saka ugare wakabata ammunition iya Chelsea. Kana zvoda zvokuti kudai wati ndotoposta ndokanda. Akagoda ndokanda zviya. Andiona bata ammunition. Usasiye ammunition yako iya. Yowakasikiza kuposta iya zuro iya. Yeumwe repa uya ukufa uyu. Yeah, the best way ngavangoita ma-DNA test chete. Pani ndombonidwi DNA test paya. Zvitombonidhe kana DNA test ya mwana ndewake uya. Achida asingadi. Vana vakomana mazuva ano ogona kukurambira kuti haasi mwana wangu saka vangoita ma-DNA test votangira ipapo. Yakaona 15K yekunorora. Ndina amene wakanda wakaenda ko 15K but nyaya dzinotaurwa guys. Nyaya dzogona ngotaurwawo. Togona ngozvipawo imi. Musanatsa kuti hamuzi social media imi. Guys, hakuna musanyanya kuzvikwidza BP 15,000. Hakuna pamakadenda kana 2,000 kana 1.5. Social media maikanga hamuizivi. Hamuizivi social media iyi. Hamuizivi social media kuna unda kuyandina. Hamuzivi. Kuti tine dzimba, tine mota, tine mahelicopter, tine dzilendi, tine zvese. Hamuizivi social media iyi. Saka 15K hakuna munhu akaiona ndochokwadi asi tinongoti nokuti zvakatogwa tongobvumawo. Sis Melly, pane yakaiterera yeshugeta paredio. Somwe musikana afonerwa zvikanzi dzakarifuza kunoroorwa. Mukomana akati ndakachengeta 7,000 yekunororwa. Yes. Abazotaiwa ndakunokurora 3,500 kozi iwo une mwana ina handa mwana. Saka amuramba akati handikwanisi. Musikana angachitarisira kuti anororwa 7,000. Akudzaiwa ndonokurora chi 3.5. Apanenge audza vanhu kuti nditorogwa ne1,000. Nashugeta akati kweyose waramba kunororwa zvikanzi aiwa kwanzishoni kune inini munenge wangu akarorwa 8,000 saka ndingambororwa 3.5 saka atoramba mukomana saka ama2K ngatitaure navo tigare navo pasi vanoda kunamatirwa. Sis Melly, muve nezuva rakanaka. Muti muchiva namatirawo nemiwokola. Amen. Thank you. Right. Imimi ma2K kana kuti ma90s imi muri kupinda muma-relationship iko zvino izvi. Itai ma-ammunition works. Makaona kuti Chelsea pakangosikiza chete kudai so mujaya kwakora waveko neBMW ko 3 series. Akazona asvika kuchitungwiza uko wakuenda kunogadzirisa relationship kuti ndakuda kuchengeta mwana ndauya kosiya mari yandinaye mwana.
ammunition yoda kufuta futi yanga yakuda grenade chigrenade chakabuda kukandwa naChelsea mujaya akati rikandingunduruke ndakananga kuchitungwiza uko ndoona mwana saka ammunition inodiwa guys keep the ammunition for tomorrow's sake hello caller yes murisei ife mushe murisei mushe ndirongo isoti ndirongo 2 cents dzangu panyaya yaHolly 10 ini ndilongoti munhu ngaachengete mwana ngatisejaidzanei zvinhu zvakapusa kudaro because paaisana nemunhu aitoziva zvaaita then kuna musikana then kuna Kima akabhaisa hake because the minute yaunoenda kuna tate watongozvibhaizira program dzako dzese. I don't think she knew that she was being recorded. Andifunga kuti aizviziva. Tate but SIS MELLY munoziva kuti tate anoita zvekurecorda for a living. That's how she does her stuff. Saka munhu wese ukaziva kuti urikuenda kuna tate unoziva kuti ucharekodwa whether urani kana kuti urani. Tate anogona kurekodha chiro chisuri chako chaicho anorekodha. You know how tate operates SIS MELLY. And the other thing, one got such a bad pressure, musikana akaroorwa mari yekuwanda and all that. Angori maamounts ari kutaurwa SIS MELLY, but deep down vanhu vekumba kwavo ndo vari kuziva chokwadi. Amen. Ndo vari kuziva chokwadi. And the other thing, yaya vanga muchitaura kuti paFacebook pakazara varoi. PaFacebook varoi tiripo. Asi sometimes tiri kuzviroya SIS MELLY because ifungai kuti dai this whole thing yakaitwa private. Dai musikana asina kumbobviraziva kuti kune munhu aroorwa. But to the fact yekuti mukomana akada kubhilivhisa vanhu akati inina going to social media ndinoratidza kuti ndabvisira munhu wangu 15k which is not there. Haana kubvisa 15k. Kola ndiudzei celebrity rakamboita private rikabudirira. Ndiudzei wani. Rakamborova private rikabudirira. Ndiudzei. But mukatidzidzisa SIS MELLY of course hapana panobudirira but ukazviudza kuti like private life yako zvemujolo izvi zvinotoda kuita private kana uida kubudirira in this business. Unongochifambira muZimbabwe ipi naikona because as long as uri kungoita zvemujolo zvako zvoro muZimbabwe chete unosangana navo varoi vanenge vachitongokutevera chete stalkers monitoring spirits vanenge vachitongoona nokuti uchaida kubuda une munhu wako one day uchienda kumashwede kwacho kana kugaro kunohla variko varoi vanenge vachitokuona vanotora mapicha usingazvoni unotongona musi wakachita Beverly mimi akachita court it was very private nobody knew kuti Beverly akachita nani akarogwa kadi anga akatizipa social media takatanga akatozomanikidzwa kubuda musoro kunge ameno vanhu vakatora picture court wedding yanga tari tu nemunhu wake tikaona kwanzi tamuona adi zvotobuda akatozomanikidzwa kuya achitaura kuti ndauya ndikadai munhu akakonekwa ndiwingi D chete vamwe veseka chero kazama kudi zvinonobva kunyukwa chete hawingi D atadzwa nevanhu vazama si varoi vakundikana. I was just zvinzwa SIS MELLY, but the fact of the whole matter mukomana ngaachengete mwana zvingoripo because apa pakuita matai ekuti the previous wife she's pregnant as well pane marumors ari kutaurwa and all that saka already pachaita vana 2 and it's going to be a conflict yekuti kunofanira kuenda mari isusu we just have to stand sezvamataura at the first kuti munhu ngaabhadhare mari of which already isusu eZimbabwe titori nebeef naye Holly 10 apane zvaakaita previously about one of the Zimbabwean artists watinofarira. That's why like everyone is furious about him. Otherwise, that guy Holly 10 anakana basa wewe munhu asina kana diri. And I just want to also say kune one of my sisters ambofona achiudza another lady kuti hure that's very bad. Kana uri mukadzi, kana uri a mother or whoever munhu anonzi akabereka you don't call another person a prostitute or hure. That's very bad. Maita basa SIS MELLY bye. Right, thank you very much. Right. I think nasitataura taitaura yapera anditika kana pasina tipinde munyaya imwe inotevera yezuva ranhasi anditika tipinde munyaya imwe yezuva inotevera yanhasi anditi maona kana pasina kwanzi maselebs ekunze kwenyika anoisa maruya kanzi no paper manje isa tingaiti izvo zvokuti kwai no phone nokuti chida kuti izvo zvionekwe tingati no phone chida kuti mumuone nairuru zvingabuda toti uyai kwedu toti no phone tichida kuti tinyatso kumuone kuti tisachaisa pano tisapedzera hazviiti tototi uyai namafoni so guys isusu tongoti iwe modheka iwe Holly 10 chengeta mwana otherwise isusu vana vamwene vaChelsea paFacebook vana mai vaChelsea paFacebook
tinotouya tichitofambira nyaya dzemuzukuru wedu kuti mwana hausi kuchengeta mwana, chengeta muzukuru. Tinotouya kuchengeta muzukuru wedu. Saka takaona chimoto chasvika uko nezuro kuchitunguza uko. Ngachirambe chakanaka kuchitunguza chichienda nebhutu rakazara magrosari emwana, mapurity. Mwana anoda kudlawo Danone, mwana anodawo kumwa purity, mwana anodawo magripe water, mwana anodawo mapampers, mwana anodawo mawet wipes, mwana anopota achidawo hembe nekuti anenge achitokura, anodawo mikaka iyi. Andiwana yakasiyana siyana. Anenge achida kudlawo even ma-instant porridge kana nguva yacho yakwana. Saka imo bhutu chiya chofanirwa kurembera nezvinhu uchida kunosiya kuchitungisa. Unofanirwa kurembera uchida kunosiya kuchitungisa. Ipapa newe Kimberly. Ipapa Kimberly newewo ipapa. Mwana akatotangira wako kuzvagwa. Mwana hana panokwana, hana chantomboziva. Wodomira ende usatombovhera. Kadena iwe Kimberly usato interfere apa. Haisi yako iyi. Don't interfere. This is not your baby. This is not your issue. Mira pa side. Leti Holly Gumi na Chelsea vataure nyaya dzemwana wavo, vanisira makosa remwana wavo, ndivanoza zvinenge zvichidiwa. Iwe mira pa side uite zvewako. Asi mese muri tu vanaya vanangu imi vasikana tu imimi. Chandokudza ipapo ndechekuti tsvakai something chokuita noupenyu hwenyu. Musangomirira kuti mave vana matove kutozvara kudayiwo matopera so. Mukatozvara kudai so matobhuruvara so matopera. Saka musangomirira kuti tichapiwa mari nevarume, tichapiwa mari dzemaintenance. Itaiwo something noupenyu hwenyu. Itaiwo something. Musanyanya kunetsa vaimbi vanonetsa. Hello Kola. So I did call before my airtime and get paper. Okay. But let me just give an advice to each and everybody. I would say Baumo and my analysis, but that's the anonymous problem, including Chelsea and Beverly. These two ladies, apart from Wolited, they should stick together and help one another in raising Mufaro. Which is any day, anyhow, we make a 15K at Beverly, I'm going to go down for anytime you face the same challenge you face for Chelsea. So the advice to them too, Chelsea and Beverly, they should just stick together and help one another to raise the child. Thank you so much, Sis Melly. I love you. All right, thank you very much, my brother. Kwai na brother chibetserana iChelsea na Kimberly kuti muchengete mufaro fuchi we know kuti pavakadzi azviitiki izvozvo. It will never happen pavakadzi azviitiki. Hayi izvozvo ine dream azviitiki, azvitoitiki. Zvitori best is for Kimberly Zvigubu to stay away from nyaya iyi yamufaro. Nyaya mufaro inotaurwa namai mufaro nababa mufaro vari two. Iwe Kimberly Zvigubu unotaurawo zvewako mwana achauya. Isiya iyi avatu vapedzerane. Vakadzi hamuzviiti. Hazviiti kuti vari tu vaikwai vanobatsirana. It will never happen. Kunyika ipi? Vanhu vapi? Hazviiti. Right. Thank you very much nenyaya iyi taiona Holly Gumi, be careful. Be very careful because your in-laws, your online in-laws are watching you. We are watching you. Chengeta mwana. Saka tiripo guys, ngatirege kufamba tichienda kumwe. Andika tiri kudzoka izvozvi. Tiri pano nenyaya yepiri yatakasira zuro. Anditika takatandara zvedu. Ini ndichinodira magrasi angu. Anditika ndichinodira grasi rangu rapera iri. Ndozati ndoda kwanyere chituka kuzvino. Richinopera ine ndato saka inenge ichiperawo nyaya. Saka musaenda, don't go anyway. Tidzoke nedzemujolo dzevarume 2 vari kudanana, varume 2 vakadanana mukadzi wazviziva. Saka kune vasiri kuziva nyaya iri kuya chitu, varume 2 vangu vachidanana mukadzi wakazozvibata. Saka pafuta pabhebha nyaya iyi yakatanga zuro. Nhasi tokondinya guys, mubve mafanodedza swaga auye, mubva madedza futi vanoziva anozani Leonard anozani ngazvamukomana Leni, mubva madedza Leni kuti agara auya avepo panapa. Handitika right, tobatsana in the few minutes to come.